village. Murefu village. Village and Murefu village. Why village? Munyaradzi village. Murefu village. Kana mwatata chitupa changu chakatonyorwa kuti Murefu village. Okay, Murefu village. Okay. Mwechitupa ichi. All right, fine. Claim. Sei wakatora munda wababa uchida kuita pekudyara miti yesango zvisina mawirirano nababa. Sei wakatora munda wababa. Ndizere? Verenga. Sei wakatora munda wababa uchida kuita pokudyara miti yesango zvisina mawirirano nababa. Right. Janu Lenton Buta. Since I woke in Lenton Buta. In Lenton Buta. No pick up the Ramama Makope. No pick up the Ramama Makope. Chatara Choka Pasna. The Tora Chobani Chambu Chase. Marvani Basiri. Georges Rusenza. In Georges Rusenza. Nopika mdara wangu makope. Chataura chokali choka. Basina nema. Mwari batsiri. Mari dari akapiswa eriese. Secretary asi apa darandi play ziacha nenda defendant abandale defendant makabandale mali da challenge abandara wachikama chidididi hauna kubadala saka uyu abandara awa vabadara mali abandara $10 ya yatoro nemapolisa ndiye mapolisa yedara unabadala ndo yabadala na baba ndizo Babadara Maria. Maria is 35. Taisira kuti so possible when Maria tungwa azwana. Saka yeye ni 35 mbadala. Ndio mama zo badala. Mabadala imaje Maria. Mabadala Maria 35. Ayo. Mabadala Maria pa chale 35. Kama badala awa kama ngara mabadala Maria ni 35. That's it. Imeme kurota na Maria mabadala. Akata badaro $10 ndo maana ngandina yemo. Nasi challenge. Kumpuriza. Saga wewe watu challenge. Matawaraita mupurisa wa mambo atorati pamanya wambatsirwa na baba no zotiwa zosirachi mari yacho nyaya isa ndikindinda ndikune $10 as far as the problem is our budget is 25 challenge the case in court because $10 yani kama polisi hapa hapana service so kama polisi anafanya kutoa power $10 ndilo lo na watu sasa ndilo lo sasa watu sasa stress out mabadala Maria dare $25 ndo challenge night asidai mpulisa au ya kumba kwenye uzo save ini ndio bama ibadala 35 but $10 yeye inenge chitoro 35 inenge ile mpulisa au ya kusave now muno mapana mpulisa au save saka $10 hiyo mfano ndio save azu 10
mapika imi kuti mese muchataura chokwadi kudarira mambo makope ndizvo ka tipire tinzwe iyo waibva nyaya yekutaura kunzi iwewe sei wakatora munda wababa uchiuita pokudyara miti yesango zvisina mawiro nababa. Ndiani vakwavo? Ava ndana baba. Ndiani vakwavo? Ndi baba. Right. Zvavataurawa zvinhu unoti chiine nyaya iyi? Ndati unobvuma here mhosva yauri kupiwa nababa vako kuti iwewo zvawakaita wakaita zvisina mawirirano navo sababa vako? Kwete. Zvawakaita zviri mawirirano nezvaunofunga kuti zvakanaka? Zvandikaita inini zvinoenda ndizvo here zvakanaka here zvawakaita pana baba vako? Ndinongoda mhinduro wani nokuti ndada kudzokera kuna baba vako asi ndoda kunyatsonzwa kuti iwewo zvawakaita zvakonzera kuti baba vako vauye kuno kuzobvisa $35 wobva watopa futi another $25, I mean $25 to make it $60. Unozvisa zvakuta kusenzesa mari iyo kuti vauye kuzenza kuti nawo imire zvakanaka pakati pako iwe naivo pasina kutatsurana muri kumushawo. Unoti zvavaita ndizvo here kana kuti hazvisirizvo? Wakagona here? Maitira ndakaita inini. Kana wakagona iwo zvawakaita zvavari kucomplaina then tobva ipatozvitenda kuna baba. Wati iwo hausi kubvuma kuti zvataurwa nababa wakatadza. Uri kuti wakaita zvakanaka. Ndizvo here? Aiwa kwete. Nekuti kudi? Uri kuti kudi? Zvandikaita inini ndofunga ndakagona. Taurai tinzwe baba. Nembo tigagaga. Ini chandoda kudaro ini ndiri mamunyaradzi village ndozvitoro iye ari pamurefu saka ipapo ndoda kuti ayatsotsanangura kuti takusiyana ipapo. Nyaya iripo ndeyekuti imimi mati wakatora munda wababa ndizvo mwana uyu mwana wenyu ka munogara mubhuku rimwe chete? Munda baba ava vari kutaurwa ndiani? Ndimi makatorerwa munda. Imi muri kwamunyaradzi iye ari kwamurefu. Ko zvinofambidzana seyani? Chititaurirai pamusoro iverani ubaba huripo apa. Iwe udzikame kana uchitaura dzikama. Toda kuti utsanangurire kuti zviri kufamba sei iwe wati uri kwani uri kwamurefu baba vari kwamunyaradzi vari kuti wakatora munda wavo ukadyara miti yesango usina kuvaudza. Dai wakavaudza pamwe vangadai vati zvakanaka mwanangu but iwe hauna kuvaudza. Chiri kuvarwadza ndechekuti hauna kuvaudza. Saka chititsanangurira wakazvifambisa sei? Nawe iri papa. Ngomberawo changamirawo. Chizore changamira. Vari papa vaberema. Nawe iri papa ndeyekuti inini ndoitwa Claudius Kusenza. Avantwa Langton Busa. Ndiani vako? Kana ndichwaona. Ndiani vako? Mune ukama here? Ukama uripo. Ndati une ukama here navo? Une ukama navo here baba? Kwete. Hauna. Zvakanaka. Saka chititsanangurira kuti ya. Nawe kuitika ndeyekuti ava vapana kudza vane minda inonzi yavo. Toyamure kwakusenza vane minda inonzi yani yavo. Sanga ava baba vakuti ivo kumhuri kwanarisenza vakutotuya vakatiri vachitaura kuti munda ndewangu. Munda iyi ndofunga ndane makore. Ndofunga ndane ndichigara kumunda ikoko. Makore mangani? 47. 47. Une wakatanga kurima ipapo here gore ripi kana ungani?
kurima ndofunga ndane 36 years ndichirima papo kwete kuti kurima zvakaitika ndezvekuti iyi ndine nzvimbo yekuti yandikachengetedza miti kwemakore akati wandei kunova kukwidhirwa mazhanji. Usipindura ndati wakatanga rini kugara panzvimbo iyi uchirimapo? Pane nyaya iyi pane kanguva kakati makore mangani? 27 years. 27 years. Kureva kuti iwo wakatanga kurima une makore 20. Ma 20 kugarako tairima handikati teerera mubvunzo wangu wamumbuzwa ndati kune makore mangani uchirimapo kati wakatanga kurima wakarima ivapo 27 years. Ndikakubvunza ndikati saka wakatanga kurima munda uine 20 years here? nzvimbo zvayo yairimiwa nani nevabereki vapi vangu inini vari kupi vakapera kufa vose ndokubva wasara uchichengetwa nani ichichengetwa neni indakanda kutorima papo ipapo vabereki vaita sei vachiparara vese. Saka ndine imwe ndima yandanga ndisingarimi inova yandinoti orchard. Pamakore ndatanga kuenda ikoko kunga kwaane mizhanji yatoti kurei ende ndotozivikanwa nekuchengeta miti yacho ipi iyoyo. Ndofunga kana ndisingapotse aheadman ndofunga ari maripotsi angu vanaziva toya kuema ndinotozivikanwa futi nekuchengeta miti iyoyo. Saka baba ava vane munhu wavo havagare kuno kumusha nguva yavo zhinji. Vane munhu wavo akabva naye kwaseke avada kuti agare nzvimbo ipi agogore mishanje ipi iyoyo yese nemukuru ndo nhau inodari ari kudzagara anodzana ukatokwanisa kubvunzawo baba kuti tiri kubvunza iwe kandiuri kutaura kuti anobva kwaseke. Unofanira nyaya inonetsa ndeyekuti atinoda kupinga nyaya panapo ndo zvatiri kureva kuti ari kupi ngauya apapo tumubvunze. Munonzi ani baba? Lichakwizira. Ani? Lichakwizira. Simudza ruoko rwenyu rwerudyi. Ini Chakwizira. Ini Lichakwizira. Ndinopika mudarira mangu makope. Ndinopika mudarira mangu makope. Ndichataura choga pasina nhema. Ndichataura pano ichokwadi chete pasina nhema. Mwari vandibatsire. Hai, munobva kupi? Pamunyaradzi. Kupi? Munogaramo? Kubvira rini? $85. Kuzviri kutaurwa kunzi muri kubva kwaseke munoti kudina? Mare? Zviri kunzi muriwo kwaseke munoti kudiko nazvo? Kwaseke ndakabva kare. Gore ripi? 85. Mukamakwa mamunyaradzi. Right. Kuna uiri kutaurwa imi munoiziva here? Hongu. Munoiziva papi? Ini ndiri muzukuru wamamunyaradzi. Muzukuru wani? Awana munyaradzi. Ava here? Muzukuru ivava naivava isikuwana. Saka nauyu matangira yakaita ndine mwana wangu mukomana aroora. Saka ndaida kupa kwekuti kuti agare. Saka zvadarozvo mwana uye akataura naarusenzara akauya kwandiri taurai nemuromo kuna arusenza taurai nemuromo musataura nemaoko achiti ndadzina arusenza inini ndiri kuda munhu watogara naye kuno. Saka matinobatsirana kuita sekutanda tsoko nemapfeka ureruke kuno kwandinogara. Zvadarozvo
ngobana ndobva yachinditaura ndobva ndaenda ini pesina ndobva ndadava kusati kose zviri kutaurwa nemwana here ndizvo zvochiita iwe chienda kwasabhuku waenda kutotaura nasabhuku mwana uyo oita sei ndobva ndaenda ndobva ndanotaura nasabhuku ndataura nasabhuku sabhuku akati iye handigone ndege ndikai ndinoudza baba sabhuku ndobva aenda ndobva anoudza baba ndobva achiti aiwa chishedza muzukuru auye kuno nditaure naye ndobva ndaenda ndobva ndasvika ndobva ndataura nasekuru ada sekuru ndonhawiri iripo zvikanzi aiwa nasekuru aiwa nzvimbo iyi iri kutaurwa iyi haisiyani yake crowd sales inzvimbo yalemtoni sabhuku ndasabuka munyaradzi ndokubva vati iwewo hazvikodzere kuti unogara pati ipapo nekuti inzvimbo yemunda ndayinogara pasi penyu inzvimbo yemundu enda unopa mwana wako paugere handidi mutauro ndokubva ndati alright ndazvinzwa sekuru ndobva ndaenda ndobva ndanopa mwana wangu pandigere ndichizodzokera kuna sekuru avari senza ndichidzokera kwavari chinovataura kuti ndozvataurwa nasekuru vamamatuma kuwe ndoenda kuna sabhuku vanditi hazvikodzere kuti unogara ikoko inzvimbo yemuridzi ndobva vanditi aiwa manje sekuru andova kuitira chi utsinye muzukuru no hazvinaye problem namhosva regai ndipe chi ndobva ndatodana ivava sekuru ndobva nyaya yakungopera yakadaro ndobva ndatodana iva sekuru ava varisenza ndikati tiuya kundivakire chi mwana wangu panzvimbo yandiri ndobva vatovaka tatokanganwa nenhau tateipedza saka ndopakazofona tazofonera lemton kutsakoza unogara kwaarayi ndopa vakati aiwa regai ipapo mama akuvafonera imi kuti zvidii ndatikurumedzei vasati sati avafonera vakauya kwaarayi vauya kwaarayi ndobva vasikoinzwa nauyi saka manzwiro akaita vakanzwa vachinzi chi munda wenyu watengeserwa chakwizira ava ndobva vakagumbuka ndofunga nenhauyo vakati koseye munhu anongotengesa munda wangu sei ndobva vatenda ndofunga kwamambo vakatosvika havana kutovaona zvavo asi vakasiya vanyorawo zvavakanyora ikoko vakataura nemusha ndokubva zvapera izvi saka vazozviona vunga vazopfungisisa vagara pasi nauyi vasati vadzokera kuharare ndopa vakadada kunin'ina wangu ndokumutaura kuti no nauyi andanzwa iyi kuti mwana wedu toda kuti agare ndaunzi agare kumusoro aiwa hazvina mhosva ngaaita se kaanogara iko akasununguka inzvimbo yangu zvichibva kunani kunamudza ndobva ndazobvapo ndobva ndachiti no alright regai ndivafonere ndobva ndavafonera amudza ndobva vati alright ndini ndakataura izvozvo iwo chienda nefoni kuna munyaradzi vakuru ndindovataurira vakataurirana nevakoma vavo vakawirirana vakanzi aiwa endai munopa chikurapa rini agare zvake ndobva vawirirana vadarozvo ndobva tazonzi chidenza sekuru vamunyaradzi sabhuku ndiyo ndinomutaura mazuva munoenda nawo kure naarisenza ndobva taenda shuwo tikasvika naarisenza tikataura navo
tataura nawo vakabuda kuti rambe ndobva ati anoona gai ndinoona amunyaradzi futi ndobva adzokera futi ndobva anoona amunyaradzi ndo vakataura nokudii ndobva vapedzana ndobva kunyarara vakadaro sabu ndobva vazouya vakati hande tinomutaurira crowd kuti ndonauauye vataenda tasikuona varisenza kati varisenza vakataura sabu varisenza chakwizira ndiye ari kuya kuzoita sei ndiye amumapidzani wenyu ari kuya kuzogara panzvimbo iyi ava vakatendera vakati hapana chakaita ngawe kuzoita sei kuzogara zvake ndokubva zvadarozvo kana no zvakanaka zvadarozvo tava tagara zvedu tiita hano mwana ari kuenda kuda sei inovaka achimira kuti akanya zvake zvitini ava ndobva vazouya agutsa vazouya agutsa ndobva vashedzerwa musangano vachinzi agutsa vaita sei vazivise vanhu kuti ndozviri saka zuva rakauya vachiti vari kuzivisa vanhu ivo ndobva varenzwa varisenza ndobva vakasikotakavura Alright, makawirirana pamusangano kuti kudii? Hapana chakazowirirana pamusangano. Musangano yakazouya kuti akauya kundia. Vakazokwira dare ndo akabvunza. Sei makakwira dare? Uya kurambira kapa munda usiri wake. Sabu vari kweli. Sabu titauri tibatsireya tingamupedza yatopera kana yamuripo pamusoro imambo darira kunzwa kani agutsa ava vauya vataura kumuning'ina wangu kuti muning'ina wangu munda uyu ndakuda kurima munda uyu muning'ina wangu akabva ti munda ndakarejista kuyema tiri pamusangano pabatobva vatienda kuyema ikoko unofudzisa ndo mashoko andika akataurika ipapo. ime mairejista munda wani kuyema pamusoro nzvimbo yatikutaura nezvayo iyi ana baba hapana kana ndundu mujinga megomo muri kuchengetedzwa miti kwemakore akati wandei nanhasi tozikanwa sabhuku vati kudii sabhuku munyatsoziva here nawo yenzvimbo iyi pamusoro imambo vanonyatsoziva maererano nenzvimbo iyi tina baba varipo vatipo baba muripo here titsanangudzai munonyatsoziva zita taura henyu munonyatsoziva ningi kuti nzvimbo iyi ndeyani zvatinoziva nezvekudai zvirikutaurwa zvese izvi mapokani pavari kuita vana ndandichikumbirawo kwamuri baba tinoda kuti titi gagagaga muri dzoi nzvimbo ndiyani nzvimbo ndeyemuning'ina wangu upi gutsa ndeyemuning'ina wangu gutsa ndeupi iye mangari ndiye ane nzvimbo iyo muning'ina wangu kouya ari kuti nzvimbo yake pakai haisi yake nzvimbo haisi yake pamusoro tichinemi uye ari kuti ndachengetedza miti chichi aine makore ari kuti akagara ari achichengetedza wai musina kunge makabvunza nyanyu chichikonzera ndogona kuda kubvunza muchiwedzera kwamuri uyu munhu uyu musango mamuri kutaura kamo pakaita miti zvako ndozvandikutaura pakaita miti ini chandinoziva chaicho minda itakapiwa nababa pamusoro musafunga kuti zvandati musango handisi kuziva kwandiri kuenda ndiri kuziva pandoda kusvika ndiri kubvunza kuti musango kaona ndanzwa vanhu vanogona kubvunza kuti
kuvairegera uyo achichengeta kana muri musango nhaye munhu kana ane nzvimbo yake achichengeta hake sango, nokuti tinokurudzirwa nemutemo namambo vanotikurudzira kusatema miti, asi unenge uchiziva kuti iyi nzvimbo yangu handiti zvinozivikanwa nemisabhuku. And kana munhu asina kutema miti agonazve, nokuti anenge achitoita sei kutochengetedza environment. Saka nyaya iripo ndeyekuti isi toda kungoziva chete kuti nzvimbo yacho ine miti iyi ndeyani, ndiyo yamapupura muchiti ndeyani, ndeyalengton. Ndo nyaya yandikuda kuti dare tinzwanani kusatemwa kwemiti zvakanaka, nokuti haikunongotema muti nzvimbo yacho usingadi kuishandisa. Chero ine miti inogona kunge iri yako, isina miti inogona kunge iri yako kana kuti yemumwe munhu. Ipapo pane miti ndo pamunoda kuti panogara munhu. Ipapo zvamurikubvunzaga ishuwa ndokuti munda wake zveshuwa hausi kuti wakati kaita minda ikoko akanonoka zvake kurima, asi munda wake munda wake pamusoro kudaro ingango chinotaure kushomanana. Ndifunga muno mutine mukuru anoona nezveforestry commission muno mumazore muno ndakapirwe tombo yakanaka ndaitaotsvaga mitape inogara musha kwangu zvakanzi iwe sabhuku iwewe nerepapo namai paforestry commission zvakanzi munguo kuna sabhuku kune munhu ari kuchengeta miti mizhanji nemiti yemusango, saka nimi semasabhuku tira kuti muchengetedze miti kupi uku. Ende wezve sabhuku kana maona mukana wekuti munoadresa vanhu vataure nenhau yekuchengetwa kwemiti nenhau yekupiswa kwesango. Ndevatotiti iye ndofunga pana ava mutiyauka vakatoenda ikoko neveforestry commission, mukomana adherapo akatopotsa pato yavanhu vanotora nhau kuti aratidzwe kunzi kune munhu ari kuchengeta miti mizhanji nemiti yemusango, aburiswa kunzi mukomana ari kuchengeta miti kuri. Ndingangoti ndizvozvo. Ichokwadi ndikubvumirana napo kuti ari kuita zvakanaka, asi mubvunzo runguya kuti paari kuchengetera miti ndepani. Todzokera kwaari futi ndepani pauchengetera miti. Ndafunga kuna baba vandinawo vari muno vafunga vanonzi arisenza vanogona kutibatsira futi arisenza kutaurai ndepani paruchengeterwa miti. Parikuchengeterwa miti simukaiti kuonei mune makore mangani? Ndine 65. Good. Taurai zveni. Parikuchengeterwa miti ndepedu ndinotenda penyu imi pedu isu vanani vanarusenza ndinotenda ndinokumbira mukana kudikidikiwo kutaura taurai. Ndinotanga nababa Victor vakuitinisa zvechokwadi kuti avo ndivo varidzi venzvimbo. 1998 musi wa 11 September pakaitwa kusangana. Pakaitwa kusangana musha nenyaya yenzvimbo iyoyo 1968 yairimwa nasekuru wangu uyu munin'ina azogara ndiri kubasa kwarake, akatanga kuchengeta miti neminda iriko yairimwa. Ndiri kushama nhasi uno vanhu vari kuhwitinisa zvakare kuti apa ndeperaza, vakahwitinisa zvekwandiri kuti apa ndeparisenza pachirimwa nasekuru wangu 1967 pachikohwa zviyo varika. Zvese zviri kutaurika muno varuma varimo zvakapika pamberi paMwari zvemanyepo. Tisapikire pamberi paMwari zvemanyepo. Vana agutsa vane sango ravo rinokwira nemupata, right? Pachibva pazopiwa vopanyaradzi pakati, and then kokupedza kuchibva pazopiwa varusenza. 2. Ivava vagutsa vane vaning'ina vavo vanoziva zati nororo iyoyo havana kuda kuuya nekuda kuti chokwadi chakataurwa paRwari kuti no hatikwanisi kumirira ikoko nekuda kuti mava kuda kunoshupana nevanhu. Pamusoro imambo munhu anganzi vepagutsa vapiwa apa pakatapwa kwaya vamwe
then vozonopiwa zvakare kuendi. Ndofunga ni mashoko ewayo mama handina akawanda. Maite. Munoti kudia. Papita Mnyaradzi munoti kudii? Mune makore mangani? Ndofunga ndine 7. Unotofunga? Alright. Taurai muri kuti chiine zvataurwa izvi? Ya mazuva matauriro ataita iwayo. Andandipindura iyoyo yataura uyo. Wao wataura. Abo wataura munina Mwana taura. Ane mazira akanoziva. Ini ndine mazira angu andinoziva. Kupiwa patikaitwa minda iyi. Takapiwa na mkomo. Ndingakuti baba. Alright. Maita yenyu regaitida kupedza iyi nokuti andiri kuona songe zvinhu. Uyo ari kuchengeta miti iyo haana kuisa moto. Ndizvo? Ari kuti musango haasi kuzoisa moto. Ende hapasi kuzove ipapo. Ndizvo zvazvinoreva. Nokuti matoo musango. Yanzvimbo yamambo iyi. Mazvinzwisisa. Kana yatoisa mukakatano wokuti pane miti. Hapana kumbocherwa dhunduru. Pane akachera dhunduru rereba. Saka musango kamo mujiri mune mazhanji anodyiwa nemwana upi netsoko nemapeni kana makudo. Saka inzvimbo yemunhu wese. Uyo haachakirema asi munhu ari kuita sei? Ari kuchengetedza miti. Handizivi zvangu vagutsa. Nzvimbo iyi manga muchida kuita sei naye? Achida kune chiti roka. Chirudzii? Kutorima. Motema miti yese iyi. Zvinoisitiri kuti manje nzvimbo inenge ine jiri rakadaro tichataura kuna mambo hatisati taziva decision yavo. But ndinofunga kuti jiri iro rinobatsira vanhu. Mvura ikasanaya munoita sei nemakudo netsoko idzi? Munoita sei? Mvura ikasanaya gore rino sezvekutaura kwazviri kuita. Hazvirarami. Zvino tonotemera here miti yese yemizhanji. Saka toisiyira mambo. Zvakadii? Tikati iwe tosiyira nzvimbo iyi kuna mambo. Imi tosiyira nzvimbo iyi kuna mambo. Iwe chako kuchengeta imi chenyu kuchengeta kuita kuti hapana munhu anozotema. Munoti kudii nazvo? Munoti kudii? Imimi ndima ndikubvunza. Ndima uya kuno. Ndati nzvimbo iyi ine miti yemizhanji inodyiwa nemakudo nevana vadiki nevakuru. Naika nemiwo munotodawo kudya mazhanji acho. Tikati nzvimbo iyi toipa mambo. Ndoda kutaura darika nokuti chandiri kuona ndechekuti chandakaona ndechekuti nzvimbo iyi ndikangorya ichatengeserwa. Aiwa tati muri kuona isai ruoko pasini. Muri kuona vanonzi sabhuku Munyaradzi. Makaona? Ndivo ziso ramambo ivo vaya. Anenge azvoda kutengesa anongouya. Mambo nzvimbo yenyu iye yatengeswa. Mazvinzwa? Tati munoti kudii ichatengeswa nzvimbo iyo takuidzorera kuna mambo. Zvakanaka. Changamire. Mashoko maamuchingoanzwa achikurukura taakupai changamire decision yayenyu. Vana venyu ava uyo ari kuchengeta mazhanji andoda kutombonoonawo kuti anonaka zvakadiko. Ava vagutsa vati aiwa kana miti ichichengetedzwa zvakanaka chero pasingazotengeswa. Ndo vatataura chiti sabhuku ndiye ziso renyu ndimunoziva zvamuchamutaurira kuti aone kuti nzvimbo iyi ichararama iri risango richazofidha makudo nesu vanhu. Amen. Zviri kwamuri chakanaka. Kumboda kubvunza nzvimbo yenyu vakuru makairima makore mangani mipezvi? Handina kumbomira ndarima. Ine makore mangani isina kurima? Akati wandiko 30 chakutiezi. Ine makore mangani isina kurima? Nzvimbo iyoyo haina kupera rimwe zvachose. Isango. Gombo. Tora machanga zvaita zvakanaka tunoita. Sabhuku Munyaradzi. Ndimeona
ndimi vachengetedzi vevanhu. Handisi kuda vanotengesa masango. Kana wakapegerwa dhunduru rako, ziva dhunduru rako iroro chete. Ukazoda kunopindira kumwe uko, unenge wakutopindira musango rekuti shiri dziwanewo kupona dzirimo. Zvino iwe ndiwe wanga uri kuita project yekusima miti. Ndakuitora dunhu rangu, ndaritora. Chechipiri ndiri kuda kuti ende kunoverengwa kudevelopment. And iwewe wacho ndo wandinenge ndakutarisira kuti miti hapana inotemwa, chako kuichengeta. Kana yakura yawanda, ndichaona vanhu vakwenda unonhonga mazhanje, unonhonga hacha kuti unofara. Asi zano rinenge rabva pamunhu umwe chete. Hatisi kuda zano rekuparadza, toda zano rekuchengetedza michero yedu. Nekuona nemeso parefu, tinofungidzira kuti mizhanje chete, kana kuti mihacha chete, kana kuti mikute chete. Mune urapi wakavanzikwa wakaiswa naMwari. Ende vese vanhu vanoenda kunodya mazhanje. Pane zvirwere zvinozikanwa naMwari zvinorapwa nemazhanje. Kumakore kwakamboita nzara, vakanopona nemihacha. Saka iwewe kunzvimbo ikoko unozoita ndikuzive chazonokuratidza pamwe pati chakupa kuti enda unoisa futi dhunduru. Tiri kuda tivandudze nyika yedu, tiwane michero, kwete mango, kwete maorenji, zvakauya nemangerenge. Zvedu zviriko izvi zvinotipa manutrition, zvinotipa zvese, zvinotisimbisa. Saka naizvozvo sango rangu ndaridzorera mudunhu mangu. Handisi kuda kutengeswa kwesango, ndoda rinochengetedzwa. Saka sabhuku uchadetsera kuchengetedza sango iroro. Handisi kuda vanhu vanozoenda kunopinda kana kunoita musikanzwa nechinhu chavasina kusima. Kana muchiita zvinhu, ticharitarisa kuti rive sango, ichatove project. Maorange, mazhanje iwayo, mihacha iwayo, tinokwanisa kuzogadzirisa zvimwe zvinhu kana zvinwiwa zvichabva imomo. Saka musaende unorwira nzvimbo isi yenyu. Ende imi muri kumaguta, kana muchida kugara kumaguta, ende munogara kumaguta. Kuno kumusha kana makukanganwa, mokanganwa zvachose. Kana makuda kunogara mumaguta, nokuti kuno ndo kune nhaka yenyu, kune makuva yenyu, yanasekuru venyu. Saka kana uri kuguta, kuno kumusha kune murao wakweni, kune mutemo wakweni unotevedzerwa. Ndofunga ndiwo mutongo wandapa. Mutongo iwoyo ndinoti vese muri vana vangu vemushango, ndakufarirai. Ndoda muchiuyewo kumisangano nokusumudzira nokubetsera masabhuku kuvandudza dunhu. Ivo vakaita zvakanaka, wakauya neproject. Imiwo manga muri kuHarare, ndoda muye neproject kana kuzovakawo chimwe chinhu pagrowth point. Tiri kuda tidevelope dunhu redu. Zvino patasvika ndepekuti iyi nhau iri neutral. Iwe waita basa wabisawo makosti yako, ndiani abhadharira uko?
iwewe uchadzorera mari yawabhadharirwa $25 uchapuwa $25 yako yawabhadharira then imwe $25 ndeyako nekuti nhau yenyu yamauya apa i-plus and negative saka tosangana pakati ziyo mese muri vana vedu maita zvakanaka munyaradzi ndiwe uchichengetedza sango kwete vanhu vari handisi kuda vanhu vari kugadzwa kana vari kutengesa mastenzi vari kuharare hapana stenzi iri kutengeswa handivazvinzwa kune vana nherera dziri mumusha dzichada kuendawo kunogara dambudziko ririko mugomo macho imomo makoresa atitopota tichichengetedza kuti musatemwa dambudziko revanhu vekugoni vange vachitema mugomo usiku vanhu vekugoni mugomo imomo pamusoro chanedei sabu izvo hazvinetsi imini anti ndimi mambo munenge muriko ndimi mapurisa acho munovaziva vana nhingi murakwana amavazivere vataurirei ivavo kuti no gomo raipa vanofanira kuarenja kuona kuti mapurisa vanofanira kuenda nguva imi ndimi munoziva nguva dzinotemwa vataurirei kana vasina zvavanenge vaita mutaura kuti mambo tane